nekurumbidza kwamunoita Mwari. Eh, noti pamusoro yebishop madzimambo tingarambe tichidzokorora nekuda kwenguva ndichango dimbura asi chekutanga chimwe chandingade kuti tese tizive Mwari vatinonamata tese tingave tichiita zvetsika dzechivanhu kana zvekuenda kumakereke akavakwa kana emudondo Mwari mumwe chete. Isu kwedu kunezenge kwakunzi netsika dzatiri kuda kuti dzirambe dzakadzoka muvana vedu sekudzoka kwakaita bishop vedu kumuono wanga waratidzwa baba vavo nyange vasisipo tione kuti ndo dzinonzi tsika handiti havana kubuda mune muono wanga waina baba vavo vari kusimudzira mberi saka kana tichienda kutsika kwedu nyange dai tikati kuna mbuya kuna baba kunani kunani tinozongoguma tati mutisvitsire kuna musika vanhu saka ndo chinhu chikuru chandinoda kuti tese semhuri yeZimbabwe semhuri yeChikomba semhuri yeMash East seAfrica yese tizive kuti haugoni kutanga kuziva Mwari kudenga uko usina kuziva baba vachirwa vakaberekwa. Zvinonetsa kutaura kana waenderwa mberi nemapolitician angaita saana Chikonamombe asi zvakangonaka nekuti neniwo ndakabva neko ndichiri mudiki ndichaita zvepolitics nanhasi ndinoita asi dzazoganhurwa nerimwe basa ratakapuwa pamwe chete naChikonamombe naMusiyamwa taakuita asi tisinganyanye kuratidza kuti mwana wandabereka mumwe chirema mumwe ane maziso akakwana asi tirimo mazviri nekuti nyika yacho ndeyedu isusu semadzimai ndinoda kuti ndikutaurire chimwe chinhu chamungaone fanika Chikonamombe ataura zvimwe zvinhu zvekukufadzai zvisiri zvechokwadi zvaataura kana une chau madzimai ukabereka mwana wako akadai unoziva kuti ane chipo chake chaakadii ukazvara mwana akadai hauna tarisiro kumadzimai vanobereka munoziva zvitikuta kuna handisati ndambozvarisa munhu asi imi munoziva kukuna izvi asi toti munhu anobarwa aine chipo chake saka tinongoda kutenda eh, Chikonomombo zvaanga achikutaurirai panapa ichokwadi eh, ini umambo hwandinawo nhasi kune vanoziva nhoroondo yeumambo hwounyoka hwakanetsa inini ndichibasa wo ndichiramba kuti kumusha kune vanhu varipo ngavaite asi nekuti vaive kumusha vaita kuti aiwa tichinawo baba vapenyu varipo nyange vari mwana mudiki asi tinoziva kuti variko baba vedu vachiti kuti baba ndo zvakazondidzora kuti ndiuye kumusha chokwadi handina kumboita kana kuti ndakunotsvaga umambo kun'anga kana zvinoitwa zviya handina zvazvitaurwa nazvenini kubasa kwandaive ikoko vaingonditaura kuti ah, uri kuno zvako asi iwe unotya kwako uchadzokera kumusha wako saka ndaitotadza kuziva kuti vari kuti kudii makore ndakagara kumandau ndikagara kumachangani ndikagara kumavhenda ndikaenda kumusoro kunechokwana mamutoko asi tai basa redu ndati kumaNGO vaingoti ah, ukaenda pane vanhu vechikurukuru vaitaura kuti ah, iwe mwana une une chikwekwe hako uchadzokera ini ndichiti handidzokeri saka zvaanga achitaura hake zveumambo hwavo eh, ishuwa naiyewo akatenga asingandidi achii ndinoda kukanganiswa umambo hwavo but zvinoitika ndezvekuti muhofisi yekumusoro pandakanzi ndiuye kuzoita komishina weusarudzo weumambo hwemaRoma vamwe vake vakatomboti nyoka hatimude pano ndikati aiwa hurumende haipenge yati ndiuye pano ndauya kuno kuzokugadzirisai ini wamusingadi wacho asi takagadzirisa Kuine vamwe vangahaya marori ekutakura vanhu, pfungwa dzavo dzanga dziri dzekuti kuda umambo huri zvokuvhoterwa kangove nevanhu vakawanda sezvatinoita kumaeleksheni edu ezvenyika, but hazvisiri izvo mafambiro azvinoita. Unotsvaga pane nhoroondo yeumambo nekuti hwaigara sei. Ndozvatanga ndinazvo manje. Iye aive nemuonero wake semarongero avanga vakaita, vakatobatsirana nevamwe vaida kuti vaite vana mambo. Ndikati hazvisiri izvo, izvo hazvibudi izvo. Vakatobvunza ngaabve pano, ndikati haiwa, vanhu vakatengerwa machikeni chiichi, marori akazara. Ndikati kana ndauya ndiri ini kuzogadzirisa mhuri yekwaMaromo, ndichaita zvandinoziva zvinofanira kuitwa. Handizvo zvatakaita zvinhu. Iye asingatondidiwo futi sekuru eh, akazozviona mushure kuti zvandanga ndichitaura zviya chinenge chokwadi. Ndoo ndakati hazvigone zvamuri kuda zvese hazviite, zvinoita zvakadai zvakadai, dzimba dzekwaMaromo dzakadai, dzinogara dzakadai. Uyu wamuri kuramba muchingosiya kunze uyu, chijana chake chasvika, anofanira kudyawo chi nhaka yatateguru wake. Patakataura zvedzimba naiye wanga asati atombozivawo kuti arimo imomo muimba yacho inofanira kunge ichigara. Tabvisa zvese tazoti chienda yako zvaanga ataura tata kuma 15 tadii, ndokwaakazonobudawo. Ndaramba zvaaida iye nevamwe vake. Saka umambo haubatirwe gwenzi kana huri hwako ndehwako, hauswere zviya zvatinoti kune mhondoro kune midzimu hainotsvagirwa makwenzi. Kana zviri pauri zvinongori zvako, hazvitsvagwe kana kunotsvagira kundoshandisa mari kuti ndizviwane, hazvishandi. Saka ndinongoda kutenda kuti Chikonamombe vapupura zvandakaonawo neni, naiye wakatenga ari murima kuziva kuti nhasi zvichabuda sei musi wanhasi, asi ndo zvazvinoita. Uye ndinoda kutenda kuti pane vangafunge kuti tiri kupedzerwa nguva nekuimba. Ndine urombo, ngatidzoredzanei. Chinhu chese chinoitwa pamwe, mashoko atiri kutaura panapa angashaye basa panze pekutoimba. Ndinoziva mukati medu umu mungange muine vamwe vakafamba rwendo rwakagozha, rwakaoma, rwakadii, vakabuda vakaenda kuhondo, vanove vakave nemhanzi yekurarama nhasi. Kuimba kwaisimudzira mweya yevairwa hondo yacho. Hondo yanga isingarwiwi nesu vapenyu kai, yairwa nevaridzi venyika yacho vakafa ivavo. Saka nguva yamunoimba iye inodzora umambo hwese hwenyika ineyi, marudzi ese ari panapa nemitupo yenyu, kuti taakuita chinhu chimwe chete chinofanira kutiburitsira chinhu chatakananga. Unokanganwa nhamu dzako dzekumba nokuti wapfeka mweya wechinhu chawainga. Saka ndo zvakaita kuti hondo irwiwe ibudirire, makomredzi vazive kuti taakufamba takadai. Vaifambiswa nemweya, hondo yairwa nemhondoro. Saka ndinongoda kutenda kuti panesu tiri pano tese tizive kuti kana takuti ngatiimbei rwiyo rwaimbwa namai ava rwechitozo, rwunosvitsa mashaya akaita seedu anenge ari kure, asi anosvika padhuze. Tabva kune nhamo dzakasiyana siyana, asi panoimbwa paya paya unombokangamwa zvenhamo yekuba. Sendi ndauya kuno zvekutomanikidzirwa naMutsiya Mwanza, hamusari taifanira kuuya namai, but nekuda kwedambudziko ratakatarisana naro, mai vakasvika madevu kuti tivati ngavasiye pamba tiuye kuno pasina munhu, zvavaremera, vanofanira kudzokera futi. Saka ndazongoti inini ndoenda, ivo vakati ndichiendai. Saka tova tingadai tanga tiri tese pano, asi nguva yaimbwa namai avo zvambobuda kuti ndiri mukati medambudziko. Ndikaona kuti ndauya pamwe kuzonunurwa nekubviswa mumwe mweya uri mandiri wokushungurudzika, ndombopindawo mwe homwe yakanaka. Ndine urombo ndingange ndakutora nguva manzwa kuti tasangana nerimwe dambudziko guru. Chandanga ndanyanya kusimudzirwa ndechekuti ndisimudze vaMutekedza Museyamwa kuti vatipe mashoko ekutitambira neropafadzo yechita chaungana pano pazvapupu. Siyana, ndinokumbirai muuye muzosiya mashoko evana venyu tigogona kunobatana nemhuri yasangana nedambudziko iri mangwana. Ndinoda kutendai mose nekuteerera kwamaita, rudo rwamunarwo nekereke, tirambe takadaro.